Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu. Please post my story, but ndinokumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu munge muchivigawo chitupa changu. Ndakakura naamai vangu. Baba vangu handivazivi, vakafa ndichiri mudiki ende handitovazivi zvachose. Saka amai vangu vakabva vazowanawo umwe munhu uyo wavainge vachifambidzana naye. Amai vangu pavakatanga kufambidzana nemunhu uyu, inini ndakanga ndava mugrade 6 sezvo vanga vachiri vadiki. Vakabva vazoroorwa nemurume uya wavainge vachidanana naye. Vakabva vaita mwana mukomana naStepfather vangu. Ndave form 3 ndipo pakabva patanga kuoma upenyu hwangu mukomanashi. Zvakatanga kuitika ndezvekuti ndainge ndakarara murumu mangu. Ndakamuka ndisina kana kupfeka kana pendi zvaro. Ndakavhunduka, ndakatadza kuziva kuti chainge chiri chii. Asi Stepfather vangu vakabva vanditi, usataura zvaunenge waona, unofira mahara. Mashoko aStepfather vangu akandishamisa, asi handina kana wandakaudza. Kwapera 2 weeks ndakazopepuka Stepfather vangu vari mumba vachida kuita bonde neni kuti ndinge ndichidaidzira. Ivo vainge vakandibatira banga. Vakabva vati, ngatiite zvandiri kuda, kana ukaramba ndinokuuraya, ende handiuraye iwewe chete, ndichatanga ndauraya iwewe, ndobva ndauraya munin'ina wako, ndobva ndaenda mumba umo makavata amai vako, ndobva ndavabaya nebanga iri. Saka mashoko ose iwawo andakaudzwa naStepdad vangu, mashoko ekuti akandirwadza ende ndakabva ndatanga kutya. Ndikabva ndatanga kuita zvose zvavainge vachida kuti ndinge ndichivaitira. Mukoma vainge vachindiudza kuti yamwa nhengo yangu. Dzimwe nguva ivo vaikwanisa kungorara pamubhedha pangu vobva vati, huya pamusoro, ita zvakati, ita so. Vainge vachiita zvavanoda neni. Ndakashungurudzwa nemurume uyu mukomanashi, asi amai vangu ndainge ndisina kana simba rekuti ndinge ndichivaudza zvose zvainge zvichiitika. Ndakazoti ndichinopinda muform 6 ndipo pandakazozorodzwa naMwari mukomanashi nekuti Stepfather vaya vakabva vazoita involved in a car accident. Ndakabva ndazoudza amai vangu zvose zvandainge ndakasangana nazvo, asi ivo vakazviramba mukoma. Vakati hakuna kana zvinhu zvakadaro. Ndakazama kuti ndinge ndichivaudza mukoma, but zvakavaremera kuti vange vachizvibhilivha kuti izvi ndo zvandakakura ndichiitwa naStepfather. Mukoma iko zvino ndava pamushonga nekuti ndakabatwa neHIV. Asi kunyange ivo amai ndakavaudza kuti saka HIV iyi yakazondibata nai mama yakabva kupi, nekuti ivo Stepfather vangu vainge varipo pachirongwa, kunyange amai vangu varipo pachirongwa, but amai vakabva vati inhau yekuti iwewe wainge uchihura ende wakatanga kuda vanhukadzi from a very young age. Mukoma, semunhuwo wekuti ndakangokura ndichitodzidziswa kuita bonde, kunyange kuchikoro ndaiti paya kana ndiine mamwe mafriends angu echisikana, sezvo ndainge ndava kuziva kuti chii chinonzi bonde, ndainge ndichingoita bonde nevasikana vakasiyana siyana. Kunyange pamba zvinhu zvainge zvichitozivikanwa naamai vangu naStepfather vangu, and it seemed as if ivo Stepfather vangu vainge vachitozvikurudzira. Vaisambondituka kana kuita sei. On most occasions ndichikura ndinorangarira kuti ivo Stepfather vangu muchivande vainge vachitondipa mari yekuti ndinge ndichienda outing nevasikana avo vandainge ndichizivikanwa kuti ndinodanana navo. Semunhu ainge atovawo mature enough, ndaitoti kana ndikaenda outing nemusikana ndaitoziva kuti kana ndikamubata nzvimbo yakati anozoguma aita bonde neni already. Panguva yacho ndainge ndatova too experienced zvekuti
vasikana vandainge ndichidzidza navo pachikoro pangu ndakarara nevakawanda chaizvo mukoma. Saka ivo amai vanongoti inhau yekuti wainge uchichinjanisa vasikana, ko kana vasikana avo vawainge uchidanana navo kana kuri kunzi ivo vainge vachidanana nemashuga daddy, maybe pane umwe musikana wako 1 akakupa HIV. Mukoma, amai vangu havasi munhu wekuti vanoda kana kumboteerera anything that I have to say. Ivo vanongoti ndinonyepera murume wavo uyo akashaya. Hanzi zvandiri kuzama kuti ndinge ndichiita hanzi azviite zvinokwanisa kuzondipa menyama. Hanzi kana munhu afa anenge azorora, and worst of all kana ukazama kuti unge uchisvibisa zita rake nezvinhu zvinenge zviri zvenhema, mangwana unokwanisa kuzongorarama but uri munhu wekuti unenge uchirarama uchingosangana nemunyama. Saka kubva zvavakandiudza izvozvo kuti ndisaramba ndichingotaura zita rastepfather vangu kana kuri kunzi ndinenge ndichida kutaura zvinhu zvakashata pamusoro pavo, I should not tell her anything because ndiri kusvibisa zita ravo. But ichi ndicho chokwadi changu mukomanashi. Ndakatanga kubatwa nastepfather vangu ndichiri kuprimary mukoma, but pandakazoenda kusekondari ivo stepfather vangu ndipo pavakabva vasiyana nesystem iyoyo yekuti vaipota vachindibata chibharo. But zvinhu izvi zvakangogara zvirimo mumwoyo mangu, hazvikwanisi kubuda mumwoyo mangu mukomanashi. Ndinombofunga kuda kuzviuraya asi mwoyo wangu unoramba. Rimwe dambudziko hombe nderekuti ndava kuvhunduka nekutotya vanhurume zvakanyanya. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei nekuti ndiri kuona kuti upenyu hwangu hauna direction. Saka ndinokumbirawo vedare kuti munge muchindibatsirawo, nekuti last option yandiri kufunga yekuzviuraya handione sekunge yakanaka, because ndingaudza ani. Kubva zvandakaona kuti amai vangu ivo vainge varakidza kuti havakwanisi kubhilivha izvo zvose zvandakavaudza, vakabva vati zvose zvandakavaudza inhema, ndiri kungozama kusvibisa zita remurume wavo uyo ainge achivada. Mukoma, stepfather vangu vainge vachida amai vangu like I don't even understand. Mukomanashi, madiro ainge achiita stepfather vangu amai vangu ndo imwe reason inoita kuti amai vangu vasabhilivha kuti stepfather vangu vakandibata chibharo. Mukoma, ndinokumbirawo kuti kana mandiposterawo nyaya yangu munge muchindizivisawo. Dambudziko guru randiri kusangana naro ndiroro rekuti kana ndiri pane imwe nzvimbo yekuti tinenge tichifara sevanhurume, ndinenge ndichingonzwa kungovhunduka because mamemories aya anongoramba achingodzoka kwandiri. Ndive munhu uya anganzi haana kana social life, handina shamwari because I am afraid. My biggest fear mukoma ndiyoyo yekuti I don't want to get close to any man because ndinotya zvose zvandakaitwa nastepdad vangu. Ende zvekare handidi kuti ndizoexperimenta kuti ndine mafeelings here nevanhurume because I remember very well zvose zvandainge ndichiitiswa nababa vangu. Saka when I look at another man ndinobva ndatanga kuona the image of my stepfather vachindiita zvose zvavainge vachindiita. Kana ndiri pabonde mukomanashi nemunhukadzi, kana ndikangogara ndarangarira zvose zvandainge ndichiitwa nastepfather vangu, nyengo yangu inobva yarara mukoma, zviya zvekuti inobva yatopera simba. Please mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Kuzviuraya handidi, but ndava kuona sekunge kuzviuraya ndiyo last option yangu. I don't feel as if I am a man at all nezvinhu izvo zvandakaitwa nastepdad vangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaureiwo navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please post my story.
asi kana mava kuposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchiviga chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane 37 years, ndine vana vangu 3, musikana then nevakomana 2, asi murume wangu aida umwe mwana, saka ndakabva ndabata pamuviri. Ndakazoti ndava ne9 months mwana wangu akabva afira mudumbu. Handina hangu kuita basa nazvo, kunyange zvangu ndainge ndakarwadziwa, sezvo chikonzero chainge chakasakisa kuti mwana ange achifira mudumbu. Madoctors vainge vakati BP ndiyo yainge yakauraya mwana. Ndakabva ndaita imwe nhumbu, sezvo murume wangu ainge achingondipa pressure yekuti tinofanira kuti tinge tichiita umwe mwana. Handina kuita give up, ndaingoti kana ndikangonzwa zvandisiri kunzwisisa ndaibva ndamhanya kuchipatara ndichitya kuti zvimwe kuda mwana wangu anokwanisa kufira mudumbu zvekare. Ndakasvika pa9 months mwana ainge achitotamba-tamba mudumbu. Kwainge kwangosara about 2 weeks according to scan kuti ndinge ndichizozvara mwana wangu, ndizvo zvainge zvakataura scan. Saka tainge taita mukando wemagroceries nevamwe vanhu vemunharaunda mangu. Ndakabva ndaenda uko kwatainge taita a little party, kwacho kwatainge tichishare zvinhu zvatainge takaunganidza. Ndakasvika ndikabva ndapiwa pekugara, ndikapiwa chikafu. Nekuda kwekuti mimba yangu yainge ichizivikanwa kuti inofarira kudya, ndakadya. Ndakazoti ndadzoka kumba, asi usiku ihwohwo handina kurara, ndakarwara. Murume wangu akabva andiendesa kwadoctor, but it was too late. Ndakasvika mukomanashi zvichinzi mwana wangu ainge afa. Ivo doctor vakangoti BP yangu yainge yanyanyisa kukwira. Ndakadzoka kumba inini nemurume wangu after tambogara kuchipatara. Takagara pasi tikaronga zvekuti tainge tichifanira kufamba. Saka takabva tadecida kuti ngatisaendai kun'anga, but regai timbofamba kumaprofita. Takaudzwa kuti inini ndainge ndakaroiwa, but ndakanzi ndakaroiwa nevanhu vemunharaunda iyo yandinogara. Ndakabva ndapiwa munamato yandinoshandisa ndava kurara, kusvika umwe wetimu yandaitamba nayo maraundi auya akabva angotanga kungotaura neni achiseka mukomanachi. Zvinhu zvakandivhundutsa because iye akangoti iwe unoziva here kuti mwana wako akadyiwa, ende ainge achiexplaina kuti mwana wangu akadyiwa sei. Iye akabva atanga kutotaura kutoti patakashiya magroceries edu, chikafu chimwe chawakapiwa chiya chainge chakagadzirwa nanhenge. Ende uye akabva ati unoziva here kuti paya pawakagara paya pakatombotanga paumburuka nyoka. Saka mukadzi uyu ainge andishanyira kumba kwangu ainge ava kuita kunge munhu ari kuvhumuka, achiita like munhu ava kutotanga kutopenga. Iye ainge achitodudzira kuti iye muroi nevamwe avo vandinotamba navo raundi hanzi varoi. Ende kana tikagara takuregedza ukabata mwana iwewe inenge yatova mhosva yedu. Ende kana tikangokuregerera chete. Akabva avhumuka akati, ende vasikana munombozivei kukunzwirai tsitsi kwandinokuitai kuti musaurawa. Inini vasikana ndini ndava kutobatwa nemhosva, mufunge zvenyu. Hanzi kana tikangokuregerera uchibata mwana, inini ndini ndinofanira kuzosarudza pavana vangu kuti anofanira kuzoiswa pachijana ndiani. Ende akabva ati kuvhaira kwamuri kuita ndiko kuri kukonzeresa kuti munge muchisangana nematambudziko awa. Apedza kuvhumuka kudaro mukoma akabva angosimuka ndokubva adzokera kumba kwake. Mukoma ndakasara ndichichema, ende ndaitarisira kuti ndiwo mashoko andingasangana nawo. Inini mukoma kana kuvhaira kwacho kuri kutondinetsa kuti kuvhaira rudzwai kwandinoudzwa kuti inini ndiri kuroiwa nekuda kwekuti ndinovhaira. Kana ndakazvitarisa ndiri munhu wekuti ndainge ndichingowiriranawo navo ndichitoti ndine shamwari dzangu dzemuraini, handikumbiri kudzimba dzavo. Zvinova ndizvo zvimwe chete zvandakaudzwa nemaprofita mataifamba. Saka kubva wandabva pamuviri handina zororo mukomanashi. Vana vava kungoperezeka, vanoita kunge ndonda. Ende kubasa kwemurume wangu hakusi kufamba zvakanaka. Tisati tava kugara munharaunda umo matava kugara inini nemurume wangu. Murume wangu semunhuwo wekuti
anozvishandirawo mabasa ake emaoko. Ainge ari munhu wekuti kana akangobuda mumba achiti ari kuenda kubasa, paanodzoka anenge akatobata mari. Tainge tichitoraramawo kaupenyu kedu kakanaka tisina kana fungidziro dzekuti tingazotanga kufunga zvekubuda muno munyika yedu tichida kuendawo kunyika yevatorwa. Asi mukomanashi iko zvino mumba makaita kuoma. Saka ndakati ndichitaura nemurume wangu ndichimuudza zvose zvandainge ndaudzwa, ndokubva tazodzokera kumuprofita uya. Tichinodzokera kumuprofita uya mukoma akabva azotichaja imwe mari, ende mari yacho yaakatichaja imari yakawandisisa zvekuti kunyange tikazama kuda kuiwana hatifi takaiwana, because iye akabva ati kuti apedzise minamato yose iyo inofanira kuti inge ichizoitwa patiri. Hanzi anoda $2,000 ende kwekuti tinge tichiiwana hakuna kwatokwanisa kuiwana mukoma nashi. Pari zvino mukoma ndiri kukumbirawo kuti kana kuinewo anoziva anoita go back to sender, please ndinokumbira kuti ange achikupaiwo nhamba dzemunhu iyeye timbozama kuendawo ikoko. Isusu tiri kutsvakawo maprofita ari kuno kuZimbabwe, ende ndiri munhu wekuti iko zvino ndava kungogara ndichingorota hope dzakaipisisa. Kana ndiri kuhope ikoko ndinenge ndichingotambudzika, nguva zhinji ndinenge ndichimhanyiswa nevanhu vandisingakwanisi kuona. Saka patakaenda kumuprofita uya ndichimuudza zvose zvandainge ndaudzwa nemukadzi uya akangokaruka asvika pamba pangu, muprofita uya akabva ati hatifanire kuti tinge tichizobvunza vanhu ava kana kuvarakidzira kuti pane zvatiri kususpekta kuti pane zvatava kuziva, because akabva ati iye kana mukavabvunza munenge mazviparira nekuti mushonga haubatiri pasina chironda. Saka hanzi kubvunza kwandinenge ndatovaita ndinenge ndavapumha uroyi, zvinobva zvava pasimba rekuti vachindipedzisa manje. Please mukoma ndipostereiwo nyaya yangu, kana kuinewo vanhu vanokwanisa kundibatsira ndibatsireiwo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi please kana muchizivawo kwekuti vanokwanisa kuenda kwekuti vanokwanisa kunowanawo help, uyaiwo kuinbox kwangu mobva mandipa manumbers avo ndobva ndavafowadhira. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.